Ndichikutambira zvekare pano paZerari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana chiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patidoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Madikani nyandana zvomuzora nhasi inyaya yevidhiyo iri kutenderera masfreets esocial media ranesi iye wechirume iye akachishanda pachipatara icho chinonzi kuGonono kuMbire district. Chipatara chaanga aishandira papaclinic panga aishandira panonzi paGonono clinic ndopaari nesi ipapo. Zvisinei murume uyu abatwa nemukadzi waheadmaster kuarea yavo iyoyo, abatwa nemukadzi waheadmaster asungwa gumbo necheni akatanga kuendeswa kumba kwake akasungirira Zambia. Hembe dzake dzatorwa dzakaendeswa kwamambo kuti dzishandiswe seumbowo hwekubudiswa pachena unzi aiwa takamubata nemukadzi wemunhu. So dati zvinofunga mucomment section eri zvinhu zvinonyadzisa, zvinhu zvinosvodesa, asi apa tinoblema ani mukadzi waheadmaster eri kaunti vanesi ava. Much love. Budai mkuru. Ayo ngarieni. Ayo ngarifa. Aiwa tinozopinda busy nokudzoka na. Lola tichienda. Apo juice le yo tifuta mana. Wano ngariende. Aiwa. Muno mtemo shosho mnashawa chipatara. Aiwa ndinoita kuenda. Aiwa. Gata le nyaya. Baba, ko Zambia ndio yake. Ndimkazi ka Zambia. Ana basi ndimkazi garisa. Aiwa Zambia gasari. Aiwa mbize Zambia. Aiwa mbize Zambia. Kwani ndimkazi akisi Zambia. Ande naye. Aiwa Zambia. Msamrowe. Aiwa mbize Zambia aiwa. Akapusa huyu. Ayabesatu akazodu chipatara. Mbavhu wake kuti apa tinandiregerera Zambia richienda. Zambia mukadzi wangu chienda. Aiwa ndiregerera. Murume biako kwa. Aiwa basa. Akayaramba chimuda na asini. Pati mjamani akaema njeka mjamani. Wasema pushi kamfesa. Hapa juzi akatopfeka le yote futi. Mapushi ari kupi? Aiwa ana basa. Kasino. Mapushi. Kwa unimazoma ngani muno mnesema leo. Mataku yake bomwe yakaka. I'm just Stefan, nomune cheso. Afana fama nomune macheso. Afana ziodi zaita za siri. Ena mwe mtiba mahule mwe. Fama ne mtiba mahule. Mtiba mahule ni mara fanakena nangu. Angani. Nyama wanga. Jamaa huyu. Anda kulo. Apusa.